Ina unaitwa Wellington David. Ndio star yangu. Ini ndaidana na ni munhu anonzi Agnes Chibamu. Asi mukadzi wangu angari girlfriend. Saka nyaya yakaitika ndekuti ndaidana naye agari pamba panapa anogara kuchinyika ndiko anogara. Saka taingoita vanhu kungofambidzana. Saka nyaya ipo ndekuti chokutanga iye anga nekamwana kake kadiki kamusikana. Kamwana ikako aikayamwisa. Right. Wongozvishuwa kuratisa. Ndichimubvunza kuti ko Agi uri kudzivirira here, wakadzirira wakabaya madhipu here, wakaita sei? Zvika ndimwa matablets katapo. Saka rimwe zuva abva auya panapa asvika tabva tanogeza. Chinogeza abva ndiradza dumbu rake. Zvikanziona dumbu iri mato nemunhu wako mudumbu. Ndikati pakuita sei? Zvikanzi ndatone nhembo yako. Ndati Agi inini handisi kuda kunzwa mafanisa akadai so. Ndaikubvunza iwewe kuti inini hasa ndakuda chi zvemwana. Saka sei zvazodai so? Zvikanzi ndio zvatopo. Ndikati no undibhaisa plus uri kuyamwisa mwana iwe. Zvikanzi but nditokuudza. Saka ibva ipapo ndo pandakatanga naye kakupokana naye so. Kakupokana naye kuti why you wakazotora wakazoita nhombo. Uda uninyepera kuti nhombo ndeyangu. Right. Inini pachangu inini naye nasina chido naye Agi because angatonditira kudhara kanhu kauno kana asingadini. Right. Pandadanana nomusikana wangu nanhasi ndori naye anogara Dombosha. Right. Iye paakazouya kunokufatora phone number dzemusikana wangu wewe ufa kutanga kupopotedzana nemusikana wewe. Pandazomuudza Agi ndati Agi ndakakutaura kudhara iwewe kuti inini handichaita sei handichakude. Zvikanzi ndawakuona kuti iwewe ndane nhombo yako. Ndikati ndichaziva sei kuti inhombo yangu? Zvikanzi inhombo yako. Fandituka zvikanzi apfutseki ndokudiwo zvako kamudhara iwewe. Nditori nemurume wangu wanditori naye because iwewe undoisira time. Ndikati okay. Saka iwewe wada kuti inini nhombo inzi ndeyangu pakuita sei? Taita nguva tisingaonani handidi. Saka sisi wacho manje ndiwo waiedza kuti dzoradzidzanisa. Zvikanzi anoba munhu uyu ane rafu. Asi mimi ngoziva kuti mune bhebhi renyu chichichichi. Ndikati ko iwai akantaura kuti inini ndine murume wangu. Zvikanzi aiwa imimi dzidzai munhu. Bozisi wakadzi ndo zvatinoita sei zvatinoita. Ndikati okay alright. Inini kana mati nhombo ndeyangu, inini mwana kana aberekwa toenda kuma DNA test. Toona kuti nhombo mwana ndewangu. Zvikanzi aiwa itori boba munini. Boza hapana chakaipa. Patagara takadaro. Musi waakabereka ndo paakandifonera ndakarara mbo kuma 9 dzeusiku. Zvikanzi weri ndani mwana wako akaberekera panze. Zvikanzi namai wakamubatsira imbomirai kuita izvozvo because asati tatomupedzera apa tangoputidza mwana but zvese asati apedza saka akutokufonerai. Saka inini ndovana kana okay. Saka munhu wechikadzi ndianoziva kuti nhombo ndeyani. Ndava ndazotambira kuti mwana ndewani good. Zvadaro akabva andifonera zvikanzi uyaone mwana wako. Chokwadi ndakaenda. Ndaendako pandarara. Ndamuona zvishuwa mwanasikana. Ndati good waita basa wandibereka nachi mwanasikana. Ndabati wewe enda wangu uchindiitira rafu uchidaro so ndati no nasike parafu but you maitira kwa wachiita ndo aidita sei aidibowa nekusanzwisisa kaona nchiita paya because waiyamwisa mwana zvanzi zvinoitika. Ndati no welcome mwana ndewani ndewangu. Right. Abva azoti uya iwewe tiende kuchinyika kukiriniki tonobaisa mwana BCG nekupa mwana zita. Ndikati it's okay. Ende zvichwa ndakaenda. Patasvika ndati mwana anonzi Precious. Taenda kuchinyika. Patasvika abva abaisa mwana wake abva auya nekadhi. Zvikanzi tapedza date handini. Andatakura mwana wangu
ndina ndakamtakura vatafamba vatasvika pamba vandagara ndatano ini mama mangwana kubasa saka kuti ndichagara azviite zvikanaye ndoda kuendawo zikanzi namai yacho aiwa uda kuenda kupi nemwana abva kudonhedza chiguvhu mai manje mwana mudiki apaita nharo kuna mai wake zikanzi uda kuenda nemurume wako nekuti manje iwo kana uchipikisa mama ka zvinobuda here zikanzi aiwa handii zvichokwadi ndava ndamupa mwana apa atakura mwana ini vatatakura wake ini Kim mwana wake mukamusikana so tavatauya panapa vatapinda mumazvishuwa amai varatidza mwana ndiye watati po vatarara mangwana acho ndava ndaenda zvangu kunonwa doro rangu ndanonwa doro ndava ndadzoka mwana anga akaraswa shuwa pambedha so ndasvika vandaenda pasaidi vandasvambarara ndiri zii iye akabva auya apinda umu nguva idikidi foni yake yaringa foni ye uri kupi bebi zvikanzi pane kwandiri saka unouya nguwai zvikanzi ndotoya mangwana zvanhasi hazvichaita pane mahwani andoda kuvharavhara chete then ndozoita sei ndoya mangwana ndava ndabvuta foni iyi iwe ukutaura kuti iwo uri kufonerana nevanhu vako uri munomu iwo pakuita sei aiwe chichi vatakikisana vandabvuta foni iyi ndabvuta foni inini ndava ndairwaira kumadziro foni iyi ndairwaira kumadziro zvikanzi wapukanya foni yangu ndati yes haungafonerana nezvikomba zvako munomu iwo kuti mukuita saka ukutaura kuti utondijuta pane zvisi zvikuitika kaiweyo avhara mari sei noti its okay saka inini pandakaona kuti ndakutadzira munhu ndapukanya foni yake mangwana ndiita action ndobva tarara seni zvikanzi ndakuenda ndoda kutakura foni yako iweyo ingeti touch ndati iyi foni iyi inodhura kupfuura kambudzi kako zvikanzi aiwa nditotakura iyo ndakati maya ande ndokutengera kafoni kako vataenda vandatenga foni yake vanamuita se vandamutosera vanamuperekedza vanamusira kupasi uko ndikati alright inzwa ndanchikofonera paipai nevarume ndakuita se ndakuenda kubasa zvikanzi alright ndichisvika panapa apa anyora message mufoni zvikanzi baprecious ndasvika pamadzimai anzi mwana haasi kunzwa musha ndikati iwe nguva iyo mwana achanzwa musha pakuita sei ndafanyarara pagara ndofunga takagara 2 weeks mushumo kunge ataura izvozvo pa2 weeks ndiri patakshop apo akanyora message unga uri musi wechina anyora message zvikanzi baprecious udzai itete kuti mwana haasi kuwanika kuno imessage iyo ndikati afa here kana kuti aita sei muzai ndakashaya kuti arinyatsoedza kuedza kuti kudii handimasona afa ndambozveignora zvangu ndakati ari kungoda chete kuti ndiite sei ndiende ikoko maya ndisi kuenda kupi ikoko ndizonzwe kumapasti 8 dzemanheru foni vayafonwa nasekuru acho zvikanzi ndibapuresha sere ndikati ndini zvikanzi mukadzi wako kuno ukauraya mwana ndatauraya mwana pfuhawu zvikanzi tomhanya uyechi kunoko chokwadi ndakasiya zvananchiita uko vandasipidi vandasvika panapa vandachinja vandasipidi kuenda kupi kuenda kumba kwavo ndikusvika kumba kwavo kogoi zvingoti gogoi namai acho ndibapure here ndikati ndini mama zvakandipinda munoone mukadzi wako auraya mwana wako ndikupinda svika mukicheni ndikaona vanhu vakatoungana so ndakada kugara pasi asi mwoyo wakaramba vanaenda kunogara pasaidi naye ndikati Agnes chii chaitika kuti uuraye mwana wangu akatadza kundipindura ndakamubvunza katatu mawedzi ayamukunzwa chiwani ndakabuda panze ndagara panze so amai vaive vekutambira mwana kubva wabuda wauya wagara zvanzi bapure
tine sorry kwauri nezvaitika nefungidziro yese yawaita nematauro yese yawaita kuti ezvinezvi ndana mai wangu muchaona zvinhu zvandichaita warerwa pasi munhu uyu masikati aienda uko kumatsanga uko anga akatsiga dhishi apa aenda kumatsanga apa anofukura mupfuku mwana anzi anga ari kumusana akarara apa amuburutsa apa amuisa mukagomba kanga afukura kaika apa amuvhara apa aenda kugoromonzi kwangu chitambirwa chibage musi wacho apa anotambira chibage saka amai vaye vakaramba vainaye so saka vakatomutera kubva paakaenda kumupfuku ayo havana kumutera kwese uko vakatanga kumubvunzira aenda kunotambira chibage kugoromonzi kuti mwana ari kupi anzi vati mwana ari kumba vaibva kuti alright atambira chibage vagara panext kubva vaenda futi sikati kuiona nhasi mwana ari kupi apa kumba anga abva achiti ari kuenda kune dhishi akabuda nedhishi ndofunga anga achiti aenda kunowacha then asvika uku ndo paakafushira mwana obva asiya madhishi ikoko ayo aadzoka nayo kumba kosaka paakadzoka kumba ukoko vakamuona achisvika kumba vaiti aenda kupi zvino mwana aenda kupi ipapa handisi kuziva inini handisi kuziva zvese izvozvo ininiwo ndakutotsanangura sematsanangurirwa andakaitwa bosezvo inini handisiri ikoko handimazvona saka vai vamubvunza kuti nanhasi hauna mwana ari kupi ndo pakabva pafonerwa sekuru wacho nasabhuku zvikanzi hatisi kuona mwana apa handiti mati mai ava vakatambira mwana ndo vanga vaimubvunzurudza vakubva uku kunotambira chibage achiti mwana asiya kumba handiti ndo pakabva pazofonerwa kumba kuti mwana ari kupi zvakanzi mwana ari kushayika zvazvadi right zvadaro sekuru aibva wauya zvikanzi iwe tiudze kuti mwana ari kupi ukaita zvokutamba pana turi kukurova nokukuendesa kumapurisa anzwa kudaro ndopaakataura kuti mwana ndamuita sei ndamupfushira uko dzanzazve kumanguva izvi kuma8 dzemanheru saka uku kumba akasimuka nguva yache ndonowacha inini handisi kuziva kuti inguva mazvona saka zvadaro kubva watorana nasabhuku nevanhu munharaunda kubva waenda kupi kuye sikazvishuwa mwana ndamupfushira apa sabhuku ndo wakafukunura mwana kubva watorana zvishuwa mwana afushirwa afa ndo pandakazofonerwa inini kuchirombo kunge ndaona meseji yake ataura kuti mwana haasi kuita sei haasi kuwanika kunoko iyi meseji yakakusendere kuti mwana haasi kuwanika kwanguri kumanguvai akasenda meseji kuma kana singakanganisi dzanziri zvekuma 99 saka zviroti maybe kuma 9 ndo kwakafushirwa mwana ndobva achizoita kavha apo yekuti akuudze kuti mwana haasi kuwanika saka kabreni kake kanga ainako iye aida kuti inini kana ndaenda ikoko ndochiva nemhosva yekuti ndini ndaita sei ndini ndashayisa mwana kana kuti ndini ndauraya mwana asi mudzimu yangu yakaramba ndozina ndiri kubasa munhu uyu breni dzake ndakamubvunzirisisa kuti saka iwe ndosaka wanyora meseji pai waida kuti inini undipe mhosva iwewe kuti ndini ndaita sei ndaishayisisa mwana kana kuti ndini ndauraya mwana kubva kuma 9 ka kuzofukunwa mwana kuma 8 ka handini mazvona saka ndo mamiriro azvakaita tete matauriro andiri kutoita kudai saka zvadaro inini ndakazoedzerwa ndiripo pambapa mapurisa achinzi ari kuuya vandaona kuti time iri kunonoka vanamhanya kuenda kustation mapurisa svika ndega ndati ano vanondiziva bozi naive nemukadzi wangu vanandinaye bileti tagara tiunetsana bozi yanzwisisi
asi ndiye wandine vana naye. Right. Ndisvika ipapo wanitoni kutsvagei panapa. Ndikati ndaimangarira pati ndinauya zoita sei mangarawo nhasi. Watanga kuseka mapurisa anzi chii. Ndikati kune sumuhasi yangu yauraya mwana amufushira. Anzi munhu ati kutonzwa kuti afushira mwana ndiwo baba wacho. Ndati ndini. Anzi amai mapurisa atoita sei atoenda kudhara ikokoko. Ndakati saka iripo ndakutoita sei ndakutodzokera. Saka pandanda kudzokera vandasangana nawo pachinyika pachikoro. Vatapinda mweme ndione zvishuwa mwana atori muchibhokisi cherata. Saka ndapinda tiende. Mpusa vatanga kundibvunza doing here. Ndikati haisi doing. Vandamuudza kuti uyu murai munhu. Dai zvake akauya kumba akamusiya kungomusiya chete obva adzokera achienda. Zvaive nani ndaigona kutsvaga kana mafresh milk njupa mwana wangu usika ararama. Andi mazona apa abvunzwa saka sei iwo wakauraya mwana. Saka ndakasingandichengetwe. Zikanzi uda kuchengetwa iwewe mwana wako ane weeks mangani. Saka ndane 3 weeks. Saka pa 3 weeks ndopa uri kuti iwewe uda kuchengetwa. Wanga wanyatsoona here murume wako kuti zvakamira sei. Ndikati zenyu uyu munhu iko ndanga ndisina moyo naye, but kuchengeta kwandezomiita kana ndada kumuchengeta pamusana pemwana wangu akabereka musikana wangu ushu mwanasikana. Ende ndachitoda mwanasikana boys ne 3 boys. Saka ndachitofara kuti ndatoona mwana musikana my angel. Andimazona zvazodaro mukati umu zvikanzi neumwe mupurisa chikadzi chii chanyatso kukubata iwe kuti uraye munhu. Zvikanzi ameno chidhimoni chandibata handichazivi. Zvikanzi wakubengenuka ka but nguva yatopera mwana ona ari muchibhokisi umu ari kutsva nezuva izvozvo. Wamuurayirei? Dai wakamendisa una baba wacho wakangomusiya. Handione pane kana kuti dai wakaenda kunomangana maintenance. Andaiona weritomuziva weritotomuziva anobata tumabasa twake matotomuziva anenge atori nemari uyu atadze kukupa $10 zesipo iwe kunyepa. Avatanga kuchema. Ende ndibva ndatotaura zvisha kuti musasirire munhu andirwadza. Aiwa kosi zvaakaita is unforgivable. Good. Tete ndakazorwadziwa nekufamba kwaita motikari ichi ndakazoona mwana wangu kari kukona so kachibvurwa munzeve umu makazara majecha fesi kafa kakadai so zvakaka mwana kangu so. Mazana ndo pandakataka kuchema kana mapurisa achibva panapa kuisoko wanga usingacheme but izvo wakuchema sei ndandinasa ndamuona. Saka nyaya iripo ndekutoti takamusiya kumochari. Tamusiya mumochari ndakaudzwa kunzi kana tapedza kuita postmortem tichakufonera uzoita sei uzora mwana wako kuti umweke. Saka nanhasi havasati vandifonera havasati vaita sei. Saka ndichii ndakamirira iyo ndomamirira akaita nyaya. Ya kana mashuko chaiwo ka unomashaya. Good. Kana ukomenda angwandi. Good. Chokwadi chakanaka tete. Chiti kwatinosuwiza baba. Zvinosuwiza. Because inini panapa ndogara namama nafana wangu ndiwatori nevana vangu. Mukaona izvozvo kuti rase uya kunomuona zvaakaita. Munhu akatosimba zvokuti amai vari kuchengeta inini ndikutovachengetawo futi. Zvandichishava kunyatsoningira ndova ndaitadza here mwana iye. Kana amai wakafara zvakanzi shuwa here mwangu ndiye pamwe achandisukira mapureti wati vachifara vari mukicheni. Ndizonzwa kuti amuuraya. Saka imimi vamwe vana venyu vakura sei? Right. Ndinokutanga anonzi iye ane 21 years. Koita number 2 ane 16 years. Koita number 3 izvo ane 8 years. Saka tingati zvakaita my precious izvi tingati
mwana mdiki here watingati pamwe akasvita nekuti mwana mudiki kwete mbakakura sei my precious anga ane 21 years achitoti ndikukumbirawo kana uchida nezvangu nditiro birthday ndane 21 years ndakura manje mushure mokunge anga ndikamwana kaikananzi Kim kadiki kadaiso anyazo zoti kanga negore chii saka pane angusha ndakangonzwa wangu ishiya ndingonzwa ndakanzwa vamwe vakuti hanzi pane ana baba 2 vakuclaima kuti mwana ndewangu inini nyayo andizivi kana makazvinzwawo imimi ndimi makutondiudzawo bozi inini tori murimi saka pamwe ndakutorwira nyaya isiri yangu kuti nemoya zvakanaka inyaya yekuti ndakatongozvinzwa kunzishani pano mwana akasheka zvakunzi nofunga pana baba vakuti chi aiwa mwana akashaika usha ndiwangu I think zviri kubvira pakuti sezvamambotaura kuti akatombotaura kuti ndinechi ndine murume wangu saka nofunga iye murume waye anga akaudzwa kuti ndinechi ndine nhumbu my precious ndovega vanogona kutaura kuti mwana angarwara good izvo zvaati ivo ndivo vega vanokwanisa kutiudza kuti mwana ndewa mukoma weli here kana kuti mwana ndiwa inini teite midzimu yangu yakasimba inini because mataura matoitaka mataura zvakanaka because iye nefofa yaenditisa ndosaka ndakazvitambira saka imi matozotaurawo futi kuti pane akutorwirawo futi kuti mwana chi ndiwangu saka mukamuona iya my precious ndiye achaziva proof ndiye achaziva chokwadi saka mino tete ndopaitawo sei manje ipapo apa kapa inini hangu sekuona kwangu ka mwana anofanira kuwanawo justice because haisi nyori kuuraiwa seuku because dai even munhu mukuru chaiyeka munhu mukuru chaiye kungonzi tazomwana ari murwizi umo akafa zvinhu zvinorwadza wozoti kana munhu akutofukunura gomba ochera oisa mwana ari kufema because sekunzwisisa kwangu kune vamwe vanhu vekutoti vari kutsvaga vana kuna vamwe vanhu kana kuti vanotorasa anonorasa panzira pekuti mwana anhongwe otongonzi pane mwana anhongwa apa akungogachidzwa maoko dzamara aendeswa polisi oendeswa social welfare zvinhu zvinoitika but mwana aita sei mwana as long ari mupenyu because kutene although dai sezvo kuri kunzi izvozvo pane umwe ari kunhingirikira asi dai akauya naye panapa andaimbouraya mwana iye ndaimuchengeta kudzimara akure kana mudzimu yekumba kwawo kana kuti iri yangu aingokura zvakadaro kana baba wacho wakuzonzi wakupindirawa waizouya uchiti no shama thanks wanichengetera mwana wangu pano kumuuraya inini hangu pakumuuraya kwaakaita ini kwakandirwadza uyo ndiye mwana wangu kupedzisira rasi uyo akuna saka good tete mauya zvakanaka saka paakuitwa sei mangwana ini manje handisina option manje mukuzoonaka because inyaya indistressa kuti zvishuwa here moresa waenzi ndishi baba ndiye rasi ndogotwera mudori ari kuchengetwa namama izvozvi saka mama vanaraseo vakaenda mama vanaraseo kuti andakatenga stendi idi kupasa uko ndamusiya zvangu ipapo bozi ndakamubata ndasara kuri pachi mbai ndakudzokera kwangu kumusoro kumbona chikanzi bozi vana ndowamwe waiona newana wako ibva pano ndikati dzokei ndoenda nemumuri yangu but izvi zvaakuchidzoka futi ndikatidzokerera saka saka pamakabva uku makabva matakura vana venyu ndakutakura iye ndakatodzwadzinga munondiurayisa ndimi vanhu vokudza baba wenyu vandiwandira kuvandibata wakatanga warova iye mukuru ane 16 years vazosvoona ani mapaona
apa mai akudzoka back maji ndikatite se ngatidzokererani kana mudza no ndani wangu wanduita se iwororwa zvako chendakaona nomurume wako usati ngatimhoresane musiya maira asi bo kuita kuti mwana kana akosora toona tichi pamwe chete good akosi mapudza matone majaya manje omwe wacho akutoenda kubasa mishina mihombe yacho iri kutoenda kugraft aiwa good inini ndine 41 years makore angu andaindoti mune 30 ndakura pamutasira pes kuti ndakura uyo ndogotwe rekupedzisira kuyamwazamura amai mbameni good ripo 5 good aiwa but nyaya yamai precious I hope izvozvi vari kupi mai precious vari muchizarira izvozvi varipo pagurumonzi papa kana kuti vakachinjwa vari kubarondera handisi kuziva havasati vatongwa bosi wainzi vachapinda mukoto musi wa9 saka necovid iri kwei pari kunetsa kutonga plus futi panenge pachida mari zao dzepostmortem saka ini zvese izvozvo indingomirira kufonerwa chete kuti tadai zvouzonzi kukoti ndakatoudzwawo noumwewo munhu anogara kumaraini kwawo watoshanda naye uko dzavaida kuenda kukoti musi wa9 ndaameno inini nezvake inini chii handipo saka imimi how do you feel muchinotarisana namai precious so far nezvavakaita mwana itomboti tambobva muzhowezho yekuti kwese pakafukurwa mwana vanhu munenge muchiri neshoko yekuti munhu angaite here zvakadai so far munofila sei muchinotarisana namai precious munhu akatoti kuponda kwaakaita mwana akawo inini kutotarisana naye ka mwoyo wangu unotobhoekana because sei dai pamwe ndakagara naye inini ka totukana aigona kundiuraya ini because mwana wavari takura 9 months orwadziwa iwiwe naye ochimuuraya ndikuona vamwe vana mai vane rudo nevana vavo kuti wakabata twana taunotaka kuti wachikakisa kamwana kaoso kuratidza rudo last and last like a mother's love ane masona saka inini kwandiri inini handina kana dhiri naye kutomuona sondoda kuti iwe kana kutaudza naye nesingadi ndototasa kusaidi ende handitode futi kutomuona kwacho plus ipapa akundiratidza kuti ranga riri fambi because handimuona ndataura nawo efoni kuti ndio zvakaita se apa imibva mandiudzawo futi kuti pana baba futi waakurwira kuti mwana chi plus iye handiti anga akatotaura wega nemuromo wake kuti ndine mumwe murume very good maibata tete saka ididi achazive zvokuite chiro katifonera mapurisa ididi achazive saka apa takungoti timirire tinzwe postmortem yacho tonzwa kuti zvinenge zvakamira sei then imi monzwawo kuti mwana ndewani hake saka isusu zvatichaita ka toda kutozoti ameno padhuze here kumaraini pana mai precious zvamunoita padhuze nemotikari padhuze zvamunoita kana muchida nhasi izvozvo munogona kupasvika handiti nzira yekumapurisa ikoko munoiziva iuko aiwa mune makudzika muchibva kunoko hamuchatini nerodhi yekuenda kukuri moramba muri straight nayo pamunoita straight mukapfuura pamapurisa so pane wai handiti yakadai inenge ichienda yakadai so moenda iri pamata pane zvimabhodibod zvakandi mapeni wato kana kuti jekisoni munyesa mudzika neiyoyo musatene kana kuita sei rambai munayo chete mudzika kusvika pamashopu sepachibambo handiti pasina moto tingambozvinzwa tiri uko kuti hanzi pane vamwe baba ehe saka kutone vanhu vane tsitsi neniwo kuti pese pamakomo ikwawe ari kunyeperwa kusivawo kwezviro akanaka amwari vanoziva zvavanoita plus pamwewo mudzimwe mwana yakutoroti aiwa munhu uyu mune zvakanaka munhu uyu wambokuda kupa mhosva uyu aiwa munhu akatonditawo ini kuti atichengetedzewo zvakanaka haana gono neni munhu iye ende shuwa
asi baba wangu ndi hao. Sure titi. Saka I think panopinda my precious mukoti. I hope kana dai vakachibvunzo vakwanisa kana pakana musiri mumurizi wemwana. Kukwanisa tasei kusvitsa pachena mwana asati avigwa. Ndozoti mwana kana ari kuvigwa kune mibabo wacho kana ari kuenda kumwe oendesei kuenda kune vamwe kuita ungafungidzira ndo waongozi iwo haungarwire kuti inini pane munhu apa aiwa inini mwana yende wangu ndewake muchinda iyi asi muridzi wemwana ndiye anomuziva mukadzi. Pamwe anogona akangoitwa sekuudzwa kwamakaita handisinzi my precious musina wambonyatsogara nawo pamba nguva yakareba yekuti maikwanisa kuzviona kuti mwana uyu kana kuti nekumarriage kwaanomboenda pamwe sekuuyo kwavakaitawo 2 days avakauya kunokupamwe ndodza vanenge vakatomboendawo kune vamwe baba hatingade kupa pfungwa dzedu hatisi kuziva chokwadi ndi anochiziva bosi ina my precious andaigara naye bosi aingoita zvei 1 day 2 days mushure mekungewo atofona kuti uriko here bosi kazhinji ndaishandira kuGreyston Park bosi ndasikabatikizi kumanya wauya here kuoff ndauya saka ndikukumbirawo kuti nditombosvikawo ikoko uda uya uzondiona alright kana uchida uya asi ndakakudza kutaura kuti ndine bhebhi rangu zantogara tese pamba ipapo nebhebhi iroro rako rautaura chiroro ndaingomuita zvimwe zvezvo kuti abhoikane but anga airamba aneni tsomo pemwe aida chi bhegi ndizvataitoona nyatsotiudza kuti maibhilivisa sei mabhebhi aya kusvika pakuti munhu aramba akatitsoma-tsoma neme inini tete nyaya iripo ndeyekuti handikunyeperei mukadzi anofanira kutengerwawo mafuta ekuzora siku inonhuhwirira wati mukadzi anoda kupihwawo kuti achene ukadaro kubhebhi wapedza saka papacho bosi inini handikunyeperei dzekubhilivhisa bosi inini ndikakupawo 20 kuti bhebhi rangu utsvagewo mafuta ekuzora ti mapush kana kachichi bo ivo 1 time uyu naasikazomupa $20 handikunyeperei mari yandaigumira kumupa paari $10 kuti katinaka unotenga usipo yes kuti makabhilivisa saka imi musikana wenyu anonzwa sei kuti kwakutone mumwe musikana anga aripo pane nyaya dzakadai anga atori panapa akadzokera mari mwezora ndii mari mwezora atobva kudomboshava zikanzi nyaya yako ndaizwa pana bhozhongora yaagi nyatsondiudza iwe wairamba iwe sei ndikati no baby ndakuchikudza chikwadi shuwa nyaya yanga iri yangu andivaiziva saka zvava kwauri iwo kundida kana kusandida zviri kwauri akaita 2 days akatsamwa panapa achitsvaira achidii but akazoti mara kugara neni pasi zikanzi okay ndazobvuma it's okay ndakuregerera let's enjoy let's go but a week ari panapa akatodzokera musoro zikanzi I will back yatitsoka aiwa maita basa baba kana nemiwo ndinotenda aiwa kuti tinokwanisa kunoona kwana my precious kwacho nekuzoona kuti pachatongwa my precious wacho kuti zvichafamba sei mwana aonewo justice kuti mwana mudiki ana chaisi good kana uyu akarwadziwa yakozi yangera iye kwaari yangera hanzvadzi yake kandeti shuwa iye uyo akatobatiswa muoko fu kanzi shuwa here tedi nati iye uyo wakaona uyo akaurayiwa nayo amai vavo saka ndamai vava ndinokaona futi pano dedi ona mwana mudiki akadaiso achirwadziwa zvinhu zvakaoma stereki aiwa tinotenda baba maita basa shuwa ndinotenda kana nemiwo chokwadi